Yesu. Urume muri zo kuna Yesu. Hakuna, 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 hakuna wakafana na hakuna, hakuna, hakuna. Tunakupotama naye. Hane tuone. 1, 2, 3, 4. Uchitendelea. Hey, makamata hele hane. 1, 2, 3,
Nasida kuverenga chinhu chinonzi spiritual connection. Imbotaura chinhu chinonzi spiritual connection. Uti zvina Mwari mukati. Dzokorora uti zvine mweya mukati. Spiritual connection. Who are you connected to? Spiritually. Spiritual connection. Pane chinhu chinonzi spiritual connection. Ndikumbira vamai makanda vashumire neni. Ndoda kuti vaverenge, but manje nguva yangu kwairi kwachoka pakaoma. But regai tidaro. Esther chapter number 4. Buku ya Esther. Ita zvina Mwari mukati. Kusimuka kwa Hamani kuna Mwari mukati. Umwe munhu atoremerwa nekuti zvina Mwari mukati. Asi akakonzwa panoti ga. Anosvetuka kusvika apo. Ungoti zvina Mwari mukati, so unonzwa shaya dzako dzichirema. Alright, tiverengerewo nekukurumidza. Esther chapter number 4 verse 1. Zvino Modhekai wakati achinzwa zvose zvaitwa, Modhekai ndokubvarura nguo dzake, akafuka magumbu nokuisa madota pamusoro wake. Akapinda pakati peguta, akachema nokuchema kukuru kunorwadza moyo. Akasvikawo pamberi pesuo ramambo, nokuti wakafuka magumbu haana kutenderwa kupinda pasuo ramambo. Naparutivi rumwe norumwe rwenyika pose pakasvika murayiro wamambo nechirevo chake. Pakange pano kuchema kukuru pakati pavaJudha nokuzvinyima zvokudya, nokuchema misodzi, nokuungudza. Vazhinji vakavata pasi, vakafuka magumbu nokuzviisa madota pamusoro. Zvino vasikana vaEstere navaranda vake vakandomuudza izvozvo. Vahosi vakabatwa neshungu kwazvo, vakatumira Modhekai nguo kuti adzifuke abvise magumbu, asi wakaramba kudzigamuchira. Ipapo Estere akadana Hataki, mumwe wavaranda vamambo, waakanga arayira kumubatsira, akamurayira kuti aende kuna Modhekai kundonzwa kuti chinyi uye mhaka yeiko. Ipapo Hataki akaenda kuna Modhekai padare reguta rakanga riri pamberi pesuo ramambo. Modhekai akamuudza zvose zvakaitirwa nokuwanda kwemari yakanzi naHamani kuti uchaisa muzvivigiro zvamambo kuti vaJudha vaparadzwe. Akamupawo mashoko orunyoro rwechirevo chakanga chatemwa paShushani chokuti vaparadzwe, kuti achiratidze Estere nokumuzivisa izvozvo. Akamurayirawo kuti apinde kuna mambo amunyengeterere nokukumbira vanhu vake kwaari. Hataki akandoudza Estere mashoko aModhekai. Ipapo Estere akataura naHataki, akamupa shoko rokundoudza Modhekai, akati, varanda vose vamambo navanhu vamativi enyika dzamambo vanoziva kuti ani nani, kunyangwe murume kana mukadzi, kana akapinda kuna mambo muruvazhe rwomukati asina kudanwa, kunongova nomurayiro mumwe woga kwaari kuti aurawe. Asi kana mambo akamutambanudzira tsvimbo yendarama, uchararama hake. Asi ine handina kudanwa kuti ndipinde kuna mambo mazuva ano ana 30. Vakaudza Modhekai mashoko aEstere. Ipapo Modhekai akavarayira kuti vapindure Estere vachiti, usati iwe uchapukunyuka mumba mamambo kupfuura vamwe vaJudha vose, nokuti kana iwe ukanyarara chose nenguva ino, vaJudha vachabatsirwa nokurwirwa nomumwe mutovo,
asi iwe neimba yababa vako muchaparadzwa. Handiti zvimwe wakasvika paushe nekuda kwenguva inenge seino here?” Ipapo Esteri akairayira kuti vapindure Modhekai vati, “Endai mukokere vaJudha vose vari paShushani, muzvinyime zvokudya nokuda kwangu. Regai kudya kana kumwa mazuva 3 usiku namasikati. Neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo kunyange zvisina kutenderwa nemurau.” Endai pa 5:14 and 15. Pa 5:14. Verse 14. Tangirai pa 13. Ndiri kuda tangirai pa 13 tangirai pa 12 zvimeke sense kune vasingaverengi bhaibheri mazuva ese. Hamani akapfuura akati, “Navahosi Esteri havana kutendera mumwe munhu kupinda namambo kumafundo avakagadzira, asi ini ndoga. Uye mangwanawo ndadanwa navo pamwe chete namambo. Asi izvo zvose hazvindibetseri chinhu kana ndichigara ndichiona Modhekai muJudha agere pasuo ramambo.” Ipapo mukadzi wake Zereshi neshamwari dzake dzose vakati kwaari, “Rayirai kuti vagadzire matanda ana makubhiti 50 pakureba kwawo. Mangwana mugokumbira kuna mambo kuti Modhekai asungirirwe paari.” Hallelujah. Endai ku 6. Mobama endai ku 6. Muende pa 12. Mobama 10 and 12 mobama garapasi. Ipapo mambo akati kuna Hamani, “Chimbidza utore nguo nebhiza sezvawataura undoitira Modhekai muJudha saizvozvo. Iye ugere pasuo ramambo, usarega shoko rimwe pamashoko ose awataura.” Chiendai pa verse 6 chapter 6 verse 1. Verse 1. Zvino usiku uhwo mambo wakashayiwa hope, akarayira kuti vauye nebhuku yamashoko amakoronike akarayirwa mambo. Endai pa 2. Vakawana kuti pakanyorwa kuti Modhekai wakadeya kuzivisa mashoko aBhijitana naTereshi, varanda vaviri vamambo, pakati pavarindi vomukova. Vakatsvaka kuuraya mambo Ahevheroshi. Hallelujah. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kwevhangeri nemuverengi. Ndoda kutaura chinhu chinonzi spiritual connection. Mwari pavakasika munhu havana kusika vakaenda kudenga vakanokanganwa. He remains the supervisor and the custodian of a human being. Saka Mwari vane macovenants avakataura nevanhu panyika. Vane zvirevo zvavakapa as instruction zvinoramba zviri panyika. Asi kana vaakuzvizadzisa, vanozvizadzisa vachishandisa vamwe vanhu vari panyika. Remember, Esther akanga ari mwana wemukoma waModhekai. Esther Mwari kwakushandisa Modhekai kuendesa Esther pachigaro. Esther kwakuzonzwa kuti baba munini wako iwewe vakapfeka madhumbu, kwakutora nguo dzakanaka kwakuendesa kuna Modhekai. Modhekai kwakuti inini nyaya yangu haisi pakupfeka hembe. Esther, hembe dzako chengeta. Munhuranda achidzokera kuna Esther akati ndo zvataurwa naModhekai. Ataura kuti kuna Hamani aisa mari yakawanda kuti rudzi rwevaJudha ruparare. Remember, hazvinei naEsther izvi, zvine spiritual connection. Hazvinei nekuti Esther aita mambokadzi, zvine spiritual connection yekuti Mwari vakareva chirevo vakati kunyika yevaIsraeri, Judha tsvimbo yeushe haizobva muruoko rwako. Saka pari kusimuka Hamani achinetsana necovenant yaMwari, ndo pari kusimudzwa vessel inonzi Esther. Ukaona vakusimudzwa naMwari, rega kuti twangu twakarongeka, ziva kuti mudhara ane design yaakutretena zvaakanyora pasi.
mafunguso, wakudhiraivha mota dzakanaka, makudya muchirara zvakanaka, motaka kuti mai vemwana tiri kuronga. Musi kuronga. Musharukwa ari kusupavhaisa nyika. Pane zvaakuda kushandisa upenyu hwako kubata pabasa rake. Remember, we are like the sheep in the crow. Tiri semakwai ari mudanga. Imwe inotorwa mamvere yogadziriswa jacket, imwe ndeye nyama, imwe ndeye kubereka. Saka musharukwa abva aona kuti kumberi kuna Hamani. Saka Esther paari kunorwa nevamwe madzimai, nyaya haisi pakugeza kwaEsther, nyaya haisi pakutsvukira kwaEsther, nyaya pana Esther iri kuti pane covenant yamudhara. Saka Esther paari kukombita nevamwe vasikana, ari kukombita yakapera kare. Ukabvunza vana vaJese, kunonzi Eliabha akauya aine mutsipa murefu nemakumbo mahombe, rikati dha. Samera akati mambo ndavaona, but nyaya haisi pamakumbo marefu, iri pa spiritual connection. Mambo varipo kare. Eliabha wakareba but hausiwe. Pana David ari spiritually connected. Kana wakuda kupinda ku next level, zvinoda Mwari mukati. Pane kadambudziko karipo kari kuda Mwari mukati. Ndine munhu andikutaura naye. Esther kwakutopindura. Kune vanhu vekuti vakachengetwa vanokanganwa, vakatumwa vanopindura anza isiyo. Kanzi for 30 days hakuna anopinda pamberi pamambo. Munoziva akapinda anourawa. Modhekai kwakunyatsoziva kuti Esther aende kwamambo, iye ndiye akamutuma. Unonzwa Modhekai achitaura kuti kutirwira Esther kana kusatirwira, iwe neimba yababa vako hamuna kuwa safe kwamambo. Chiri safe pauri is spiritual connection, kwete chigaro chaunogara, but simba rakakupinza paumambo kati. Ndorine basa, kwete mota yaunodriver, but simba rakakutengesa mota. Kwete imba yamunogara aiwa, but spiritual connection yakakusimudzai. Unonzwa mumwe akabhidhaira ari pamberi pemurume wake, zvonzi ameno asina varume. Iwe nyaya haisi pamurume, anogona kufa next hour. Nyaya iri pasimba rakakuconnecta kumurume, nyaya iri pa spiritual connection. Zvina Mwari mukati. Kana makuenda ku next level, zvina Mwari mukati. Esther paakanzwa mazwi aModhekai akati iye achaitai, chaendai munoudza Modhekai kuti mazuva 3 tirege kudya. Ini nevasikana vangu ticharega kudya. Kwakurega kudya, kwakuenda pamberi pamambo asina kudaidzwa after 3 days. Patainamata musi weFriday, ndakati kune mitemo yevanhu yataakuda kugura kuti tiende ku next level. Esther anonamata ogura mutemo wamambo we30 days. Iye ari kuti ndatsanya 3 days, it's equivalent to break the law. Vangogura mutemo wevanhu chikorei pamberi pamambo Pfacha. Mambo panzvimbo yekumutaurawe kwakumitira favor, zvikanzi ndingakupei even half of my kingdom. Chinzwa manje vanhu vane spiritual kingdom, vane spiritual mentality, havana makaro. Ndosaka muchidya chegumi because hamuzive spiritual link. Haana kuti zvandatopiwa hafu yenyika, Modhekai nehama dzake handine inavo. Anobva ati no mambo, nyaya yangu haisi kuda half of the kingdom, ine ka spiritual connection. Why kingdom tinayo kare, tiri vana vashe nekutenda. Saka kingdom tinayo, amuridzi webasa tinaye kurutivi rwedu, nyika yenyu chengetai. Chandinoda ndechekuti after tomorrow imi naHamani ndoda kuti muuye kubhangweti randichagadzira. Iwe zvinhu zvaMwari zvakarongeka. Ukaona varoyi vakunyanya kusimuka, iwe rega kutya varoyi. Itya kuremekedza your connection naMwari yakarongeka, haifoiri. Even at last minute it saves life. Ndopaona Hamani kwakutodzokera kumukadzi wake nehama dzake, zvikanzi mambokadzi, kwete mambokadzi vanoda kubikira ini Hamani. Saka ndisati nanodya ndikaguta, ndoda kuona ropa raHamara raModhekai ndichibva kwamambo ndosvika ndouraya Modhekai muJudha, nekuti handingafara pamwoyo kunyangwe mambo namambokadzi vachida kudya neni. Ndopaunoona Modhekai vasi agadzirisa chekusungirira munhu Hamani kwakuenda kwamambo. Achisvika kwamambo,
mambo pataverengesa chapter 6, mambo kwakushaya hope nekuda kwemunamato waEsther nevaJudha. Mwari ngavambokuitira zvakanaka kana vakuenda kunext season. Madzimambo ngaashaye hope, varoyi ngavachinje mastatement. Kana paine akabata your destiny, chimbotaura kuti nenyasha ndaakutsanya, ndine chandiri kutsanyira chinochinja makoronike, chinorangaridza zvakanaka zvandakaita. Bhaibheri kwakutoona kuti Modhekai, mambo kwakutoona kuti pane munhu akambomuudza kuti kuda kuurayai. Kwakuti akaitirwei murume uyu? Zvikanzi hapana. Kwachena zvikanzi pagedhi panani. Vavengi vako hauvatsvagi. Vanouya vega, so they come vega. You don't want to look for them. Kana nguva yako yekuenda kunext season, handisi kuroorwa nekuti tete muroyi, handisi kuroorwa nekuti sekuru vakana sara vachindichengeta zvisizvo. Kana nguva yaMwari yakwana, varipo ndo vanokutungamirira. Iwe nguva yaMwari zvina Mwari mukati izvi. Kuenda kunext season haisi accident. Zvina mudhara mukati. Hamani ndo ari pagedhi anoremekedzeka. Zvikanzi Hamani, remember mambokadzi vamudaidza kubhangweti. Mambo rume vakutaura zvokuti anodiwa namambo angaitirwei. Automatically a normal mind inoti ndini. Vavengi vako ngavagadzire nyaya dzako. Manzwa zvandikutaura? Vavengi vako ngavagadzire nyaya dzako, vakugadzirire pekurara, vakugadzirire chekudya. Vavengi vako ngavakugadzirire kunext season. Paya pavari kufunga kuti shipi yakunyura, wobva kuti isai nhingi ipapo, vachifunga kuti anobva afirapo, vasi kuziva kuti yatonguva yekumuka kwezvakafa. Hamani kwakutsanangura, ngaapfeke apparel yenyu inodhura, apfeke hembe dzenyu, akwire pabhiza renyu, afambe achidaidzirwa muguta rese kuti izvi ndo zvinoitwa kune munhu anodiwa namambo. Pataverengesa pa 10 kuzasuko ndo panonzi, iwe Hamani, tora bhiza rangu nejira rangu randinosifuka nguo yangu yamambo, unoisa pamusoro paModhekai, ufambe naye guta rose. Chandikuda kuedza kutaura, patiri kuenda kunext season ka, hatisi kuenda zvekumhanya. It's not that God wants. Hapana munhu anosimudzwa naMwari nekuti ari special. Mwari vanosimudza vanhu because vane basa ravari kuda kuita. Kana Mwari vaine zvavari kuda kugadzirisa muguta, vanosimudza vanhu as vessels. Saka munhu anenge asimudzwa, pane vanhu vakawanda vari pamapositions. Ndakamboudzwa panapa, ndatanga kuparidza pano paRudaport nemumwe munhu zvikanzi vanobvisa mari yechegumi chakawanda hamufaniri here kuvabvunza musati maita madecisions enyu. Kureva inini? Umwe akandiudza kuti mufundisi, mukataurisa dzimwe nyaya munofa nenzara. Kureva inini? Kuna vanhu vanokurumidza kuwarairwa so. Kuna vanhu kuti angoenda pachigaro so vanodzirwa. Iwewe wotaurira inini kuti ndofa nenzara. Baranza muromo wako wepasi nekumusoro kuti munhu waMwari unofa nenzara. Ukataura dzimwe nyaya tokuuraya nenzara. Tobuditsa vanhu vane mari muchechi. Iwewe ndiwe une vanhu. Esther anorangaridzwa naModhekai kuti ukasatirwira Esther, Mwari wedu haatendere nyaya yaitwa naHamani kuti izadziswe. Why? Zvina Mwari mukati. Can I tell people, vanhu vari kutarisira kuenda kuma next seasons are so huge, also expect huge responsibilities pamberi apo. To more who is given, more is expected. Can I repeat this? To more who is given, more is expected. Mangwana nano ndine munhu anoda kutaura naye kuti nyaya yekuenda ku next season hainei nechiso chako, hainei nestructure yako, zvine chekuita naMwari mukati, zvine mweya mukati. Unotonzwa Mwari vachiti I found a man after my own heart. Munotaura kuti kana wakuenda ku next season, vanhu havaoni zviri spiritual, vanoona zviri natural. Can I repeat this? Pari kuzodzwa David, hapana akanzwa Mwari vachitaura kuna Samuel. Pari kutsanya Esther nemaJudha ese, Hamani haasi kuona vari kutsanya, ari kuona mari yake vaJudha vachiwaipwa panyika. Can I tell you this? Ndichirevesa semunhu waMwari, hakuna munhu anokugadzirira museve werufu kana kukupa death day akabudirira, as long as your spiritual connection is right.
Can I repeat this? No one will ever plan your downfall. Why? Zvina Mwari mukati. Vanhu vanonamata vana Mwari, the more they plan for your fall, the better you become. Ukaona uri mukristu asingamboshekwi, auchanamati. Nditiro ameni bamwe. Mukaita mukristu asina kamiedzo kaanomboona, pamwe pacho watofanana vari kukembiwa nehavarwi. Munoziva vanhu vemakuhwa havarwi. Yes. So ndiri kuti nyaya yatiri kuti next patiri kutsanya panapa, ndoda kuti mumwe munhu azvizive kuti munoziva kuti people forget. Ndine mhino refu, ndiri mutsvuku, I am tall, I am intelligent. Every person was designed according to God's will. And there's a covenant dziri kumberi dzinoiswa naMwari kuti dzizadziswe. It was God's design kuti hana asaite mwana. Bhaibheri rinoti Mwari kwakubata dumbu raHana, kwakuvhura raPenina, kwete Satani. Bhaibheri rinoti zvakare Mwari kwakuona kuti chiso chaRachel chaidiwa naJakobo, asi chaLea aiva nemaziso akareya. Kwakuvhara dumbu raRachel, kwakuvhura dumbu raLea, kwete Satani. Pamwe pacho pamuri kunonoka uchiti we cast you Satan, we cast you Satan. Hapana Satan, zvina Mwari mukati. Munodyiswa mafuta enyoka mukazvirega. Can I repeat this? Munodyiswa pupu dzemakudo mukazvirega muchinzi tiri kuvhura chibereko. Icho chakavharwa neakachisika. Can I repeat this? Unogona kufamba uchichinja zvisipo. Why? Zvina Mwari mukati. God delayed Hannah's womb purposely for Samuel. Makristu regai kuita dzungu. Can I repeat this? Makristu regai kuita dzungu. Rekuti chinhu chikangodelaya ne 1 week mamhanya kwamakandiwa madzoka, mamhanya kwamagaya madzoka, maenda kwa TB Joshua madzoka. Garai panzvimbo vana TB Joshua vanhu vatori newo dzavo nyaya dzisati dzanaka. Mukatovabvunza mukavanzwa vachinamata vari mucloset munoshokwa. Pamwe vari kutonamatira dzamafambira. Asi zvinani? Zvina Mwari mukati. Patiri kuenda ku next level. Can I repeat this? Joseph akadhileyiwa kuroora mukadzi ane nhumbu kare, achiroora Mary aine pamuviri kare. Bhaibheri roti haana kumubata kusvika abereka Jesu, nekuti Jesu aisafanira kusvibiswa. Why? Zvina Mwari mukati, zvine denga mukati. Pamwe pacho unozoti vanhu vazhinji vanotarisa. I always say to people, pamwe pacho you look at your condition. Kuti sei Esther akaitwa nherera, pamwe akaitori design yekuti aqualify kuenda kunoita mambokadzi. Tumwe tunhu twatinonamatira tichiti ma disorders in life, tumwe twacho turi kutosuta muplani yaMwari. Pamwe pacho ndinombotarisa kuti sei ndakakurira kumusha, sei ndakamboshaya 5 rand mukamu muupenyu. Pamwe pacho God want to know you kuti kana vaakufudza vanhu 5 rand inoshayikwa, million inobatika 5 rand. When God is preparing you for something, He takes you to school without agreeing with you that you are going to school. Can I repeat this? When God is preparing you for new season, He takes you through. David anotonzi bata shumba wega. Imboifunga kuti dai uri we-days visit nekukombolena kwaunoita. Ambotaura nema-teenagers. Makombolenera munoita. Mommy saying wash plates, this one is seated. Mommy saying this one is seated. Mommy is sending me to look after his child. David anotonzi na baba enda kumakwai. Siya vakoma vanetsafu vari mumba. Iwe enda notarisana nemumi. Uri kumakwai. But kwete kuti Mwari vaida vakoma vari kumba. Vane chikoro chavaipinza David kuti aende kumambo. Pamwe pacho paunoona sekuti God is asking you to do more. Unofunga kuti God Mwari mandirasa, sei ndiri kuita chakati nechakati ndiri ndega. Uri muchikoro, uri muclassroom, uri patime yepromotion. Gehazi aifanira kureplace Elisha, but akachiwa mari yaNamani akaita maperembudzi. Pamwe pacho mashortcuts anotitadzisa kuenda ku new season. Murume anonzi Elisha anongoti kuna Namani, enda nemari yako wapora.
Gehazi kwakumudzingirira zvikanzi hanzi ndipeiwo picha. Ndobari kubvunzwa nemuranda waMwari kuti muri kubva kupi? Zvikanzi hapana hangu. Maperembudzi asara kurwizi pana Gehazi. Pamwe pacho paunotadza kukurumidza kuenda inyaya yedisobedience. Patiri kuenda kunew season, vanhu bvisai chegumi. Vanhu itai zvinoita kuti kana Mwari vakuuya vasangane nemi muri ready. I need to tell you one thing chandakadzidza from 19 years. Munhu anobvisa chegumi anoshandisa mese muchitambira 10,000. Munhu anobvisa chegumi anoshandisa 9,000. Iwewe usingabvisi unoshandisa 10,000. But pakupfuma ane 9,000 anenge achiita zvakawanda kudarika ane 10. Hama dzangu dzese dzandakadzidza nadzo kuchikoro, dzandaishanda nadzo kubasa, vaimwa doro. Ini ndaitambira shoma because I was not a pure architect. Iwo they were from Nasti. But vazhinji vacho havagari mudzimba dzakafanana nedzangu. Ndisatomboti ndamufundisi kurovana fair kusecular world. Can I repeat this? Kurovana fair kusecular world. Mumwe munhu atota kuti amufundisi munopenga hamuzi zvandinazvo. Zvaunazvo zvitori zvishoma pane kuti dai waiteerera ungadai uine zvakawanda. Can I repeat this? Zvine spiritual. Pamuri kuenda kunew season ka vamwe venyu imo muno uchaona kuti patatanga kutaura nyaya season ka uchanyatsotsumwa kunzinka. Sei zvabva zvati nka kudai. Kana vakuenda papromotion pane kamwe kanhu kanomboitika so. Ini ndinoshanda nevanhu ka munoziva kuti chando chinotonhora zuva risati rabuda. Naamani dai munhu akaudza Modhekai kuti mangwana unenge uri pabhiza ramambo iye achirwira guta rese kuti risaurawe, aigona kuudza kuti aiwa usandikamfoti, rega ndimbopfeka madhumbu angu. Can I tell you this? Ipo pacho pari kutonzi Hamani Esther ari kuenda kunorwisa kufa. Hamani atotende anodiwa namambo, na Modhekai haazive kuti Esther akapinda kuna mambo anodzoka here. Esther akasadzoka, I am next. But ipapo manje ndo pari kusimudzwa Esther. Ipapo manje ndo pari kuitwa mambo. Vanoverenga extra biblical material vanoti position ya Hamani yakabva yangopiwa Modhekai. Hamani kwakuenda pamatanda paoffice paHamani Modhekai. Why? Pamwe pacho ukaona zvinhu vanhu vazhinji tinoremerwa ka just a few meters to get there. Ndinoziva vamwe vanhu kuti anoramba murumeka. Ndakukusiya uri Rovha muchingoenda 2 weeks mukoma wachiwana basa. Kana handidanani neRovha. Imba natanga kudana nemusikana wangu ndaipfeka masilipazi eyellow tomboisa waya pasi. Zvebenzi kwakusina, zvefortuna kwakusina. Taitonopiwawo mamari biscuits netea. Uku unyatsozoti ava vaiva namudhara anoenda kubasa, isu vedu vaiva kumushomo. Osvika upiwa tea tsvuku, hauchazotauri kuti une nzara ka nanga yangu nokuona isister. Tingorova kamunamato tinorara. Unyatsozoti tea ichauya. Unozoti pamwe pacho ka you need to trust God in difficult time like Modhekai ari kuti kuna Esther kutirwira kana kusatirwira covenant yaMwari ainyure. Ukaona vanhu vari kumberi kwako vakaita sevakukuregerera haunyudzwe nevanhu, Mwari vanoona yekutamba. New season. Ezvikunomwe munhu wokuti ndaitaura nerimwe jaha zvikanzi handirori mufundisi, mari yacho hapana. Wakatomirira kuti uroore kuti mari yacho ivepo. Kana kuti uregedze vasikana 9 uite 1 kuti mari yacho ivepo. Akaoma. Vanhu vazhinji vari muno vane zvinhu. It's not that because they have it because they wanted to. Vazhinji vacho vakava nazvo nekuti vanovimba naMwari. Gore rino iri pane vamwe vanhu vasingatendi muna Mwari vachidya zvaMwari. Ndoda kumbovadzosera panzvimbo yavo chaiyo, palevel yavo chaiyo yakaitwa kuna Esther kunzi iwe ukasatirwira ukasamuvha pauri ipapo takuunza umwe munhu. Ndooni nyamani ya Modhekai kuna Esther kuti Esther pauri pacho hanzi wakapinda pachigaro ipapo nekuda kwemwaka wakaita seuno. Mukaiverenga paverse 14 iri kuti pachapter 4 verse 14 Esther wakapinda kunova mambokadzi nekuda kwemwaka wakaita seuno. Ndine vamwe vanhu vakatopindira pazvigaro kuti vafundisi vagare zvakanaka, but unoirova yese kuti
ukanze nalo pamfundisi Fiona unotaura kuti mwana wamai wangu ukasangana munhu ari kutambudzika so ndinei naye. Can I tell you this? Hakuna munhu ane blessing pamusoro pake isina responsibility. Every blessing comes with a responsibility. Can I repeat this? Every blessing comes with a responsibility. Everything that you have comes with a responsibility. Ndikuticha manje apa ndikubvarura munhu chaiye. Ende vanhu vazhinji vanozvikudza kana vaakufamba. Mwana remara achifamba pamuri ipapo makasvitswa nenyasha for a responsibility, not for your glory. Munhu wese akanditeerera neachazonditeerera, there is nothing on you made for you. Everything that you are is to fulfill God's covenants. Mukaverenga kuna Joshua, mfundi vamasiku anogara achiverenga kuti I will give you pastors after my own heart. Saka ukanzwa munhu achiti I decided to be a pastor, he is a liar. Every pastor was taken into office by God for people. Can I repeat this? Unonzwa munhu achitaura kuti ndokuramba iwe une mamhepo mukadzi yeye hauda kumuroora nekuti unoda, itori assignment. Ukamuramba wafoira uri dofo. Ndikandinetsa ndokusiya muchiendepi muri dofo pamuri ipapo. It's actually it. Bible rinobva rati murume achasiya baba namai ononamira pamukadzi wake. Saka pamuri kuzvikwatanura muri dofo. Kuna iyi yakaoma manje. Ukaita misikanzi wani ndikubhadharira fees ndokusiya ndikubhadharira fees. Kubhadhara fees baba isi choice, it's an assignment. Bible rinobva rati a good man provide for his family. Saka mukatadza kubhadhara fees matodofo. Vakano wenyu vaimbozviziva kuti kubhadhara fees yemwana haisi privilege yemwana, itori assignment. Hamuna kuberekwa muchifamba makabviswa pamba nomwe munhu. Pana anoberekwa achifamba, pana ari pano anotaura kuti haana kubviswa napkin kana pamba. Vazhinji vakanditarisa ndevemanapkin, vemapamba vashoma. Anga asikoka mapamba acho. Unonzwa munhu achitaura kuti ndozvichengeta ndozvimirira handina basa nevanhu. Kuna anochengeta vanhu anongotora mweya uri I need you to know kuti every day you live there is a spiritual connection. Kuti vana baba nana mai, whatever we do, it's a spiritual connection. God, when he created you, remember kuti Jesu akabereka Joseph, akabereka David, Jesu akachengeta Joseph akachengeta Jesu. When God brings people on earth, there's a spiritual connection and he wants to fulfill something. But in the new season, it's not a mistake, it's a design ya Mwari yekuti Esther aende ku state house anonyararidza Hamani. Pamakarorwa kumhuri ya muri, it's not a mistake, there's a design. Can I repeat this? There's no mistake. Moyo ukaona musikana wako ari apo womutaura ndokuramba, utori dofo, because it's an assignment. Hauna kusika, hauna kubarwa uchizoti kunoroorwa vanhu. Vakabarwa uchiudzwa kunzi kana munhu akuru anoroora. It's not kwete kuti nevanhu zvakanyorwa pasi. Saka uri kuzadzisa murayiro. Kana wakuuchinja uri dofo. Unozopota uchieditawo pekuti vanhu madofa apa, vanhu vanobuda chechi tichiri kuda vanhu panapa. Unofarisa kasamufundisi, next week ukapinda wega. Kana kuti unodzokororwa ndakambotambwa ndichatanga ministry tokuurai nenzara. Mufundisi kutonditi dofo pamberi pevanhu dakuvanyima ka 50 rand kangu maimoyo hanchaindisi. Vamasuka udoti vamoyo dara wake anopoda achinditi dofo. Apo nomwe mweya uri muvanhu so wekuti akangotsurwa so. Kune munhu andikutaura naye, it's spiritual. For you to go to the next level, you need a divine. Esther needed Mordecai.
You need someone anokuendesa ku next level. Can I repeat this? You need a spiritual connection. Zvese zvinoitika panyika, you need a spiritual connection. You will never go alone. Can I tell you this? Kana paine chinhu chinochengeta muupenyu, chinhu chinonzi spirit. Ruth needed a Naomi to see a Boaz. For you to go to the next level, identify your spiritual connection. Murume anonzi David aive nevanhu vaaikonsulta. Asati atera ku Ziklag antobvunza kuti can I go, antobvunza the prophet kuti can I pursue them. Pamusoro pekuti you are fitting into God's design, but pane munhu wepanyama akaiswa naMwari to take you to the next level. There is David, murume anonzi Samson, anototi mweya washe wawe pamusoro. An angel went to Manoah akati taakubereka Samson tirwe nevaFilistia. But for you to go to the next level, you need a spiritual man in your life. Pane munhu anofana kutumwa naMwari. Identify that person and your problems are over. Imbofungai kuti dai Esther akati kuna Mordecai, wakandichengeta ukambondinyima chingwa rimwe zuva handitauri newe, zvaibuda here? Pamwe pacho I'm coming back to you. David anotsurwa naNathan. Can I repeat this? You need a spiritual connection. Mukadzi anonzi Ruth, tinotaura zvaRuth, but remember there is no Ruth without a Naomi. Can I repeat this? There is no Ruth without what? A Naomi. So for Ruth to prosper, there is a Naomi. For Samuel to grow, there is an Eli. So I'm saying for your spiritual story to be success, God uses someone. You are fitting in God's design as a vessel. I know kuti pane message yandakaparidza yandaiti you are a vessel and you are a beneficiary of working in the kingdom. Ndomwe ndakaiparidza kwenguva yakareba ndichiti kana wave a vessel ndiwe unogara ku state house, ndiwe unodya zvakanaka, ndiwe unodriva mota dzakanaka, ndiwe unokudzwa, because you are a vessel. God does not use a person and ignore. When he uses you, he blesses you. Can I repeat this? So pandiri kutaura now kuti you need a spiritual connection. This you need. Kune vanhu vakawana kuti handina basa namufundisi, handina basa naseo leader. God does not bring angels anymore. Mostly he brings men. Do you know kuti kune vanhu vakawanda vanoshanda as kuti Mwari vanoshandisa vanhu as a vessel. Ndakutopedza. Rauti service inotera ibuye zvakanaka. Mwari vatiitire zvakanaka. So pandiri kupedzisa message yangu, what am I saying in this message? I want to summarize it. There are occasions that are going to come, or situations, for you to go to the next level. You don't go to this next level in the same situation. There are catalysts or events achasimuka anokuendesa ku next level. That's one. Two, that next level inofana kunge iri in God's design to fulfill a biblical context or God's covenant. Three, for it to happen, you need your own Esther, you need your own Naomi, you need your own Mordecai. Identify your own Mordecai. Chekunopedzisira, when you get in a new season, always remember you are connected to the power of God, not to resources. Anditika kana mukasvika ikoko pakaita chinhu chinobvisa posei zvavanoti waenda pabasa samanager, pane chinhu chaunofana kuita kucompromise chakakuendesa pachigaro. You rather be sacked than compromising, because you won't keep that office when the spiritual connection is broken. So when you go to the next season, always know to appreciate the power that put you in that season. Respect godly connection. Usarasiki simudza ruoko rwako ndigoipedzisa next week. Baba ndokutendai kuti we are spiritual beings. In us we are spiritually connected. We are not only flesh and blood, but there is your spirit in us. So we are vessels unto you.
We do your will and we fulfill your covenants. Nyika ndenyu uye muchiri kuita mabasa makuru panyika. Kana makuita basa renyu panyika munoshandisa isu. Tigonerei tirambe tiri connected to the source, regardless of blessings or passages of life that are hard that we go through. We pray that we remain vigilant to your word and remain connected to you. Patakwenda kumba tichengetedzei tisarasika pakutenda kwedu. New seasons edu auye tigochengetedza vana Mordekai nana Naomi wedu tirege kurasika pabasa renyu muzita raJesu, amen. Moyo musha diri washendo nakura irwanemi kuchengeta sokore